Tinamai Mujuru, Joyce Mujuru, Teurai Ropa Nongo. Tudakunzwa kuti Joyce ndiani. Tudakunzwa zvakare kuti Teurai Ropa Nongo ndiani. Vakawanda tinoziva kuti tinogaroita zvinyorwa zvekuverenga. Vakawanda zvimwe zvacho zvinenge zvichienda nepamwe. Wozonzwa vamwe vanhu vaviri kana vatatu vakuita a debate kuti no, what is being said? This is not the Joyce that we know. This is what is being said is not Nas Tinamai Mujuru, Joyce Mujuru, Teurai Ropa Nongo. Tudakunzwa kuti Joyce ndiani. Tudakunzwa zvakare kuti Teurai Ropa Nongo ndiani. Vakawanda tinoziva kuti tinogaroita zvinyorwa zvekuverenga. Vakawanda zvimwe zvacho zvinenge zvichienda nepamwe. Wozonzwa vamwe vanhu vaviri kana vatatu vakuita a debate kuti no, what is being said? This is not the Joyce that we know. This is what is being said is not the Teurai Ropa Nongo that we know. But as ZimDI TV, we said, no, let's go and have more from the horse's mouth. Amamju, Magadi. Ndiripangu, Magadi. 37 years, Zimbabwe, Yasununguka. Chinu wani, chamunganzi, makavunzwa, zvenyu sego, takaita magarata, kira kuti chinjimani chaka chinokutsaka kutsamwisai pa 37 years chi chingave chezvematongero enyika chingave kumba na baba chingave nevana chi chamunoti iri zuva here handidi kunzwa nezvaro kunyanya zuva randakashaikirwa nemurume iroro nanhasi ndinoti kana ndarifunga ndinongoti ya upenyu hausi mumaoko medu. Upenyu uri mumaoko aMwari. Izuva randisingakwanise kubvisa ndichiisa pane mumwe. Izuva randinongoti chokwadi chezvakaitika. Dai Mwari agona kuti vhurirawo nzira taziva kuti chii chakaitika. Nokuti zvinongove zvinongori mubutiro zvisina full stop, zvisina koma, zvisina tsanangura. Ndirika. Aiwa, mazvinzwira. She said it. Oh, the information is there and it will remain as such. Hondo yatanga. Teurai, musikana ari kukura, ari kuenda kutsime, ari kuenda kumunda, ari kutumwa nevabereki. Akati Joyce handi hondo ndiani. Nas Tinamai Mujuru, Joyce Mujuru, Teurai Ropa Nongo. Tudakunzwa kuti Joyce ndiani. Tudakunzwa zvakare kuti Teurai Ropa Nongo ndiani. Vakawanda tinoziva kuti tinogaroita zvinyorwa zvekuverenga. Vakawanda zvimwe zvacho zvinenge zvichienda nepamwe. Wozonzwa vamwe vanhu vaviri kana vatatu vakuita a debate kuti no, what is being said? This is not the Joyce that we know. This is what is being said is not the Teurai Ropa Nongo that we know. But as ZimDI TV, we said, no, let's go and have more from the horse's mouth. Amamju, Magadi. Ndiripangu, Magadi. 37 years, Zimbabwe, Yasununguka. Chinu wani, chamunganzi, makavunzwa, zvenyu sego, takaita magarata, kira kuti chinjimani chaka chinokutsaka kutsamwisai pa 37 years chi chingave chezvematongero enyika chingave kumba na baba chingave nevana chi chamunoti iri zuva here handidi kunzwa nezvaro kunyanya zuva randakashaikirwa nemurume iroro nanhasi ndinoti kana ndarifunga ndinongoti ya upenyu hausi mumaoko medu. Upenyu uri mumaoko aMwari. Izuva randisingakwanise kubvisa ndichiisa pane mumwe. Izuva randinongoti chokwadi chezvakaitika. Dai Mwari agona kuti vhurirawo nzira taziva kuti chii chakaitika. Nokuti zvinongove zvinongori mubutiro zvisina full stop, zvisina koma, zvisina tsanangura. Ndirika. Aiwa, mazvinzwira. She said it. Oh, the information is there and it will remain
as such. Hondo yatanga. Teurai, musikana ari kukura, ari kuenda kutsime, ari kuenda kumunda, ari kutumwa nevabereki. Akati Joyce handi kuhondo ndiani. Kwaive nevarume vana nari vana badza vana zvinotapira vana chipembere nevakasiyana siyana kumaundarwe ni pa nzvimbo yedu yandinozvarwa varume ava chandakazoziva ndechekuti vakanga vagara paseripo vachizivana nababa vangu. Okay. Baba vangu zvakanga zvisiri zvinhu zvamaitandara nazvo mumba kuti ehe asi runyere kuperwe kungoti magandanga zvanga zvatodini zvanga zvatotanga uye inini pandakazovaonawo ndakanga ndatoshaikirwa nehanzvadzi yangu mwana wababa mukuru ainzi Enoch Kambaza anga apfurwa nerimwe gandanga kana kuti murwiri worusununguko ainzi Zibwe apfurirwa kuti akanga abva kunotambira mari yake yedonje anga ari madonje mukomana iye airi machaizvo igore iroro akatowana chitambi igore ripi kana muchiri 1973 anga towana chitambi muna August kana ndisingakanganise ndopakaurayiwa hanzvadzi yangu inini akaurayiwa tichangovhura zvikoro ndatodzokera kuchikoro ndopatakanzi zvikanzi mukoma Enoch vakaurayiwa vakaurayiwa vabva kunotambira mari yavo yedonje ndinofungidzira kuti ndozviya zvekutengesana zviya izvi zvevanhu vaingoziva kuti kana vaita kausha vaiti kana vaita kausha mwari nevarwiri vorusununguko vaitanga kutengesana saka ndofunga ndozvakaitika panhanzvadzi yangu saka varume ava ndivo vakanga vachifamba munharaunda yedu yedotito vachienda kunana Sendau Betsi vachidzoka vachinobata kwakadziva nechesa vaifamba nepakati apa nekuti vakanga vatokamurana kare kuri kudivi rekuZambia kuti imimi semakomanda amfanire kudarika nzvimbo iyi amfanire kuzodarika zveiyi muchidzokera kuno kuMozambique saka iyi rakanga riri group revairwira rusununguko vatungamiriri vacho nevaive vari vechidiki vacho vakanga vari kufamba munharaunda yedu saka musi watakavhara chikoro 73 patakavhara form 2 mazani maform 2 makore iwayo taiti kurumidze kuvhara patinongopedza kunyora maexam saka iri ZJC yanga iri ZJC yanga iri ZJC saka inini patakavhara zvikoro panze pekuti ndiende kumusha kwamai kwandakakurira ndichigara namai nini ndangoti rwendo runorega inimbotanga nekunoona anamai ndisati ndaenda kwandaigara namai nini munin'ina wavo saka ndiwo manheru iwayo andakabva ndanzi atakabva tanzi pamusha ipapo vana mukoma vauya kurumidzai kubika sadza zveshuwa takabika sadza kuma 3-4 ndobva tabika sadza riyairi ndobva raendwa naro isatisati takubvumirwa kuti taingobika hataizoza kuti ana mai vaizvifambisa sei nana baba vaizvifambisa sei nana mukoma ana mukoma meaning mahalf brothers angu mana muchibhonga vasati vapinda munyaya iyi mahalf brothers angu vana mukoma Bainosi vana mukoma Teddy nana mukoma Lancelot nevamwe vakasiyana sana nana mukoma George saka ndio vaizongozviita iti zvekuti maizongoona sadza pasina mugaragara moona ndiro dzadzoka kana mukanzi gadzirai magumbeze nekuti vangu vasingafambe nemagumbeze taingonzi inini vanotaura chokwadi inini zita rangu handinzi Runaida its kutongedzera ikoko kutadza kurishedza mine is a unique name I'm Runaida yes naha ndozita rangu okay ramakapiwa nevabereki ndichizvarwa okay ndichizvarwa saka Runaida na Joyce ndovakabva kuvabereki ndovaka ndiri kuuya kuna Joyce okay ndiri kuuya kuna Joyce saka
Tai saka maneri wayo ndatokanganwa ne date asimai va muna November. Okay. Kana wanga wasiri musi wa 22 23 November. Ndo pakanzi kumba kwa mukoma Binos ndiye anga a sabuku kushaya kwakaita baba mukuru mukoma wa babo wangu. Ijaye zvinonwa tiya vandipa inotonora. Inotonora inongonaka. Saka saka ndobva zvanzi saka ndobva zvanzi iwe chiita kuti utaridzike semukadzi mukuru. Pfeka zidresi rakareba reba obereka mwana kumusana saka sisi vangu vanga vaine mwana wavo ainzi Nyarai, she's late, akafari mwana mudiki changoenda kuhondo namba 2 mba medu saka ndobva ndabereka mwana uya manikidzwa anogona kuzomachu kuzoita zviri nani mupfungwa papa mberi wozodzokera futi kui kunzira ye yechikoro saka zvakangoitwa zvese izvozvo muZimbabwe yese aidanga singadechi andidu amenoti mukandibvunza kuti gore iroro wakapedza uchiitei andina kumborifarira gore ra 1970 muupenyu wangu rinondigumbura andiride and I don't talk about it andiride saka ta ragorere kuti ndakunopinda mu 1971 mainini vangu vainzwana na zvikuru ndangari EO wedu ainzi Banderson saka ndobva vaenda zvikanzi Banderson uyu mwana ati netsa angatofane kuchema gore rese tatichita kwekusunda kunge tiri kusunda dhongi kumakata paawadi panga pane varungu here pamaenda kuchikoro kuti manga murunguri zvenyu vatema as my students, papa siri pevarungu pai varungu vangu vari maticha vaive vamwe vacho vaive maticha saka zvikanzi na Banderson ngaachinje zita nokuti varungu vangu vasingade vanhu vaidzokorodza kwavari zvazvakavanakira nokuti havasi kuda vanhu vatema vanoita vanoenderera mberi saka kwaive neimwe shamwari yangu ainzi Joyce Chiteve aibva nekwakapata moyo padyo nekumusha kwedu saka iyeyo haana kuuya nokuti akaitawo zvandakaita zviya izvi ndobva angodonha haana kuzoenda muF2 akazongonzwa Joyce aroorwa Joyce azodini saka zvikanzi ngatichingobvisa iChiteve uyu tichingoisa mugari ipapa. That's how I got Joyce Mugari. Ndi wataka kunzwa chi sinsi changu secret. Ini ne wangu wese. Secret, Yeah. Ndo parakabva. Okay. Kumusha kwedu rakambotombovanetsa kurishedza. Nokuti ndi nokuti ndine mwana wehandradzi ainzi Joyce anga ashaya. Okay. Anditi. Saka vaka zvakatombanetsa akazosvikira kuti imi nditete wake siya zvakada munozama kuchikorokore vanoremedza zvimwe zvinhu zvisingafanirwe kuremedzwa. Anditi kana mbau kafiri. Inini manje. Akakwana nzowisiri yemusekasi ndini manje. Okay. Isingapinzwe mumaoko iyayi mukanwa nemumhuno aiwa isitiri vemusango. Okay. Zvekuti tinodzigona idzo dzidzi. Isitiri anasokomukanya. Muri anasokomukanya varamu vangu manje. Ndine varamu vakoma vaviri vanotedza November medu wekutanga nenumber 2 vakarorwa kwasokomukanya. Ende vagere musheka. Yasandizvi. Kumwe uri muramu kumwe uri mukwasha tozotaura zvekukwasha tapa sei. All right. So ndopakatangira ndopandakazodzokorodza grade 7 ndopandakazoya Joyce Mugari ndoparinotangira ipapo handitika saka ndobva ndaita grade 7 yangu zvakanaka naka ndobva ndaenda kuHoward ndokunoita entrance exam yangu zvakanaka naka ndobva ndapasa nokuti ndandiri mwana wavo weSalvation Army kuchikoro zvandogara ndichitaura uku kumba aiwa takangoramba tiri mapostori zvedu saka ndofunga ndozvamuri kuda kuti ndikutsanangurirei saka izvozvo manje ndakuvatsanangurira kuti ndozvakandirwadza kuti izvozvi ndingadai ndiri kutoti ndakuenda mufomu 4 handiti varungu vandidzoseraii ndingadai ndakutoti ndakuenda mufomu 5 asi varungu vakandidini vakandidzosera mumashure zvikanzi allright but ndadzoserwa hangu mumashure ndakazoitawo lucky nokuti pandakaenda kuHoward ndabva ndangono baba akangogona kubhadhara temu yekutanga mari yeschool fees matemu mamwe esaya until ndapedza form 4 dai ndakaenderera mberi ndandazopiwa bhesari nyaya yekugona chaya sisiri metsi chete nechirungu manje ndakazoti ndasumudzi
Nazumudzira. Yeah. Yeah. Atichika. Eh, tanja pamakaenda makabereka mwana mapedza kutaura. Ndo pakabva pazonzi uyo musikana tichazoda kumuona. Pasai. Ungati handidi. Apa futi yakaberekwa kanje. Eh. Aumbo zvitaura. Asa vana unditi musi iwoyo. Eh. Vakazoenda zvavo. Inini apa ndandine pfungwa dzekuenda kumusha kwaamai. Zvino ndikaenda kumusha kwaamai muri inouraiwa. Nevakomana. Vachinzi manzvenge sachi mwana wenyu. Eh, ndobva tamira. Ndobva vazodzoka zvakare. Zvikanze vasikana vezera iri ndo vatiri kuda. Nokuti tiruda kuti vatibatsirewo kuti tiwane vana vemazera aya. Isu sepovo tatisingaziye kuti nekuseri uko kuZambia vana chairman chitepo nevezapo vanga vatonzi kudhara ne OAU kana mimi muri kuda kuti tikubatsire hondo yenyu imimi mungati taridze here kuti makura zvakadii makasimba zvakadii kuti tigone kukudini kukubatsirai saka kuti vataridze kuti takasimba zvakadai kumusha uko kwaitofanira kurecruitwa kuti vanhu vabude kunze vachinowana training vachinoita sei saka ndo pakapindirana ana Teura ipapo kuti ava vakomana vachitonzi chito recruitai varume vechidiki vachiri kuzvinzwa vechikomana vechisikana vari kuzvinzwa mosiya madzimai ne vakarorwa ehe ndo patakapindira saka inini ndakatozoita zvekunzi enda unotora tiri kukuda usauye saka ini ndakatobva pamba ndakafeka kadress kangu kakari kewhite kane mavara egreen takachena chena zvekuti nekahandbag ndomboziva kuti kakarasirwa kupi kahandbag ndomboziva kuti kadress kangu kakarasirwa kupi zvese izvi zvandiri kutaura kaizvi kwanga kusiri kuchena kwevanhu vemusango vanoda kakamafleji kana waenda pasi pegwenzi haufanira kuoneka ndo musi wandatanga kupfeka chinonzi trouse rejin vakafila sei pavo inini andidi kukunyeperai confidence dzandakanzwa ipapo ndakabva ndanzwa kuti zvangu zvaita ende taibva tapfekedzwa nemazeheta aya munoti mafamasi heta akaomarara taitodziti mhandara dzenhoro nokuti waiti kana waakutamba mujibha urimo imomo waibva wanzwa kuti zvangu zvaita panapazviri kuitikira kumaudharomuvhillaji medu saka ndopandakazoona kuti hoo mugurupu rediri maive nemusikana ainzi pedzisai pozoita ainzi rugare vese vaibva nemapurazi ekuchesa ehe mapurazi ekukaruyana kwete kuchesa saka inini ndakabva ndazonoita wechitatu asi ndaita wechitatu ndini ndakazenge ndaita seane kachikoro handiti muri kuzviona ehe saka kupa zvamuri kuda nerurimi rwaamai kumwana wezera iroro ari 18 years zvanga zviri nyore saka nezvandataura kuti rurimi rwangu rwanga rwakajairira kubva kuchechi kuchikoro apa ndakaita head girl kwemakore anodarika matatu saka unenge uchinzwa kuti ya nemagirl guides ndakanga ndirimo ndakanga ndiri musinging choir tichinoimba kuno kunana mazoe kuno kucompetitioni tichiita zvese izvozvezvo saka zvakavaitira nyore kundipa dzidzo yekuti iwewe tiri kuda kuti patinenge taakunotaura mapungwe ndiwo unosumuka uchitaura kuti zvamunoona ndakapfeka trouse kudai ndiri musikana handiti kaende voisi rechisikana rinonzwika uchitaura zvakadai zviri kunetsa kuvasikana vechidiki zviri kunetsa kuvakomana vechidiki watotiudza kudhara saka chititaurira futi zvinonetsa kuvakomana vasina kuenda kuchikoro vari mumaruzevha sezvakadai nezvakadai kuti ndo vanenge vachichereswa madhunduru ndo vanenge vachiinonzi mazuva iwayo smith anga atangawo futi kurecruitawo futi ehe nokuti chiri kuziva aitonzi christopher
Ainzi Christopher we kukajokoto, kajokoto. Ainzi Christopher kajokoto. Mm-hmm. Angato recruit kwa futi kuteta msoja kwa Smith. Okay. Saka wanga wabu itaka kurwizirana. Tungwano toro oku, mwano toro oku. Atanga kushikandia. Atanga kushikandia. Atanga kushikandia ni mm-hmm. Kajinji manje wekwa Smith. Mkabaya pakati hapo chino bachasumuka. Mm-hmm. Ehe, ehe. Wekwa Smith waka chasumuka. Ehe. Wekwa Smith waka, ehe, aha. Vekwa Smith wakashika. Mm-hmm. Vaibu wakurumiza kuwa na wanu. Nukuti vaibu wazauti ukukune pay. Okay. Uku kumakomrezi. Kwanga kusina chinyi. Kwanga kusina pay. Ah. Kwa Smith kana mbiliriziyo. Vaitu ambilizi kwa mariwe huu. Yandifungu hote wa yaishika kana $50. Asi mariangani. Kana kushasi ya naone kusina. Kana vayi $100 ipapo. Ndofunga, enga ya madora ya reka na utangaji ni mapounds. Angari mapounds. Ah, saka ina fanonga enga ya 50 pounds. Okay. Ya. Yeah. Uti, ah, yanga ya sirimari ya kawanda wanda. Asi. Mm. Ni maswai wayo. Mm. Yanga ya uremu. Eh. Andiri marona. Mm. Yanga ya uremu. Kutoti pangoduze kuma 50 pounds. Kwa ndukuta ora. Pangondini kutu wezera. Sabu okay. Nisambu jiranda shupinda. Andiri. Saka. Ndo. Pamungati. Akazoti uya kuno kuhondo ndiani. Saka waka ndi sanangu riranda wa uzaeja hindi gumbura eri. Mm. Kutumuno zaeja kuti ndo shiru kutita kutitirwe uondo. Mapeza kutsanangu riranda. Mapeza kutsanangu riranda. Ijo shakuru kwa zaeja. Ndo shatita kuti ndo shiru kutita kutitirwe uondo. Jatsanangu riranda baba. Jekuti vane jitari siroja vane ngeva inajo mkurima kwavo. Mm. Mkugara kwavo. Mujipfio javo, mm-hmm. Jiriku rambizu kwa tumi temo temo. Endi kwa izenge kwane miteroka, mm-hmm. Teroe baskoro, teroe mga, teroe mombe, mm-hmm. Nimura muskwe, zawandisa. Ah, bana baba wakanga watambuzika. Endi chero, changwe itika iko kwa webo watonzi kwa mambo. Endi mambo wano mwona aka chengetezu kwa ni mauto iwayo, masoja iwayo. Upane cha wonga zotai cha andidi. Ashiti. Mpaka atuwe itengesa mombe. Yeah. Eni mombe ya enda ni mari. Yeah. 18 and 6. Tuunzu kwa nana. Yeah. Kamari kako. Auzo ti dayanga enda ne pondo gumine shano. Anao dayanga enda ne pondo gumine tsere. Kwanga kusina $15, $18. Yeah. Akango kuza kutika na pondo mbiri. Ndi watengeri washine msoro. Akango itariza jitu. Atitunda upara za buda uripa mwosha ya mtero osina. Sofena kwendira na gani mtero. Udawa susara ni ingwe maruichi ite yu. Maboyi mnozi wa marimbo magashu wanira kupizo. Enini ndoda kukuta urira ikuti kana waiti wakarima. Wairima. Wachuwana matani ne matani. Echibage. Saga. Raenda 18 and 6. 15. Dora 50. Saga. Apa uruda kuti mwana ende kuchikoro. Apa uruda kuti adzimai vane nhumbu vawane kuprepare. Apa uruda. Ha. Saka izvozvo vakomana vachiti toda kuzvipedza. Okay. Imimi vanhu munge muri vanhu vakagara vari kunzwisisa vakasununguka. Zvese izvozvo izvo. Zvaiti isisi taibva tataurirwa zvedu zvaibva zvatiita kuti tide. Kuenda kuhondo kwacho usina kumanje kwamusoro. Abo wana baba vati kwa istosari reiwo. Saka maizo una kuti wana baba ima zera enyu. Anga wachiri kutemwa zinobvaropa. Vaibva vaenda. Okay. Kungo sarama zidara dara. Na nambu ya vati kure kure. Ne mazimai vachine wana macheche. Mm-hmm. Asiwa jinji nguwa yedu yoyo. Vachi uona ende warumeka. Ni male chauvinism. Wafazonzi. Saka shuriku itu kwa nekamsikana haka ini nga shukata. Ai waka. Enda wabanga watu gona kuironga manje. Kuti ai kaka kano tukonera basa. Saka nana rugarini na pedi sai. Mm. Ai wataka bata taita shaka nakafana. And this, ngatichi vayi mmonde harwe tagwenda kumozambiki. Makafamba sipa wende roro. Jashaka ita. Mm. Tichiva ndaka recruit kwa muna November. Mm. Muna February. November 1972. 73. Okay. 73. Mm. Mm. Man, you need a bit of 1955. Okay. And did again. Saka 1973. Mukabisa 1955. And now, Shaka Darum no not Makora Anguariko Kukma 18. Saka Vaiva not around again. Ndapinda muondo November, mm-hmm. December, January, February 17.
recruitment iya yatanga tichita chiverevere iya nevatengesuwo vakuita chiverevere vakunotaura kukamba padotito papa ine kamba yakasimba Yasmith zvekuti mambo dotito chaframa anove nekune rumwe rutivi ndisekuru wangu aishandidzana nawo zvekuti masoja iwayo asinga sapote varwiri varusununguka saka varungu vakabva vaunza timu yemasoja yanga yakasimba padotito saka zvese zvaida kuitika madotito madzisabhuku aibvanzi manyamuchitiudza manyamuchitiudza asina kuti sabhuku hanzvadzi yangu inini anga apindirana nezvema varwiri varusununguka hapana chaitaurika asi nokuti taizobva kweduku tichienda kumarutiva yakuye kwavainzi gumirai kugumirai uku vaisvikonowana masabhuku eko vasiri vepfungwa idzodzo saka ndopatakazotengeswa kunzi pane gurupu riri kufamba richipa vanhu orientation usiku rine vasikana kuronga kwasmith manje batai tusikana itoto toda kuti tinzwe kuti zviri kurongeka sei ndopakauya hondo yemusuwa 17 February 1974. Kuerea kwedu. Apa ndandangopiwa training yekungoza kuti kuvhura pfuti, kuisa mabara, nekuvhara, nekuti isazoramba yakavhurika zvekuti bara rimwe rinogona kungofamba neheat, richienda kumoyo ukazoguma wazvipfura, tatapiwa ipapo. Saka kupfurwa kwakaitwa ndege naJoyce musuwa 17 uyu. 1974 anditika ndanganisati ndaenda kuZambia. Ndanganisati ndege iyi yakapfurirwa muminda yekwamazwi ndovakavakidzana nebhuku redu. Saka tiri muminda yekwamazwi uku chinhu chiri kubhururuka ichi wangoudzwa kunzi itaso vazvangoita umahwekwe. Mukati teurai wanga wakuzivei apa ndokunyeperai mahwekwe akatoitika zvinongoitika muupenyu hwevanhu kuti munongonziwo akazotema shumba nedemo iye hari itemeke nedemo hanzi mazuva anoti chibharanzi chinogona kumbobhadhara pane imwe nguva apa chakandibhadhara apa bvumai muchinda musingade apa chakabhadhara motongorwadziwa zvenyu kuti manje chakabhadhara munhu wandisingafariri asi zvakabhadhara ndandina comrade membwe vandaida kuedza kubatsira nokuti apa ndakazenge ndapiwa dzidzo yekuti ndiite paramedic wekungobatsirawo kusunga maronda nekuisawo mishonga semunhu ndaigonawo kuverenga and so on saka pakazenge saka kuti ndizoiwana nguva yekuti ndimubatsire ruoko rwapfurwawo iye semunhu anga akatrena akabva angozongonditi chita so ndo tingadai takatorwa tese inini namembwe dai ndisina kunge ndakaita zvandakaita kuhelikopta uku saka helikopta iye yakapupuruka ndokunodonhera munda machamboko nanhasi vari kumusha vanotonokuratidzai kuti apa ndopa yakadonhera ehe saka membwe akazonditi hatingabatwe tese iwewe chitakura medical kit angari muparamedic membwe angakuvara angarohwa ruoko nebara rehelikopta ehe chitakura nhingi chitora nepfuti yangu nebhandoria rinenge makaisa mamagazines ndozvakaponesa membwe nokuti dai vakamubata nepfuti nezvizvi chake kwaive kuri kungochekwa musikuupera avo wavana baba ibva vati koisitosarireiwo saka maizoona kuti vana baba emazera yenyu vanga vachiri kutemwa dzinobva ropa vaibva vaenda kungosara mazidharadhara ndane magazini mairi ndane medical kit dai ndakabatwa nasmith ameno ndaiswa sei apa iwo wangopiwa rudimental training apa iwo waiita zvavo zvekuti membwe paakabatwa ndazosangana naye 1980 akati komre teurai ndakaponeswa nekuti hanzvadzi yangu akaroorwa kwamazwi ndeva ndakatotaura kuti ndaitomuteera kumunda ndandatouya kuzomuona ndiye wandandateera kumunda saka ndo yakava nyaya yake iyoyo ndandatevera muhanzvadzi yangu kumunda ndandauya kuzomuona ndandane makore ndanga ndiri kupi kuaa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 a
Robert rakanaya musi uyo nguva idzodzo dzekubva kuma 11 kusvika kuma 3 pakanaya mvura yekuti mamwe madhunduru ndaipindwa kudai anditi mazviona zvakandiponesa izvozvo nokuti zvakarasisa hwema hwembwa. Okay. Anditi mazviona tabva mukurwa imomo dzimvura iroro rakanaya zvekuti madhunduru mandaifanira kunge ndakafira nembwa madhunduru emhenda yekumusha kwenyu. Andi mazviona. Saka zvandakangozongogona kuita ndezvekuti ndakaenda ndokusvikonogara pandaiona zvese zvaitika mumusha pamusha pedu chaipo. Masoja achivhurumutsa vanhu vachiita sei vachiita sei. Saka zuva rakunoti doki ndopandakaona hanzvadzi yangu achiita sei aida kudzokera kunenge kumunda kwake. Ndobva ndamumhanyira ndobva ndamumisa ndobva atonditi kutaridza kuti masoja anga achiri kupi ndobva ndadzokera. Saka kwati svibei ndiye wandakazobatana naye. Ndobva angonditi perekedze akati kwatiri kuenda uku nokuti paive nekatownship kadikidi kachiriko kanotonzeke kwabungu. Ndofunga vararapo masoja Smith. Iwewe chiona kuti ungaita sei kuti udarike mishaye kwamazgu uende mugomo because kuseri kwemakomo kwaikuine besi guru redu iko. Ndokwandaizononzwa kuti vamwe vedu vafamba sei kuti ndibatane navo. Saka inini wonda kunosvika kwabungu kuye ndakanzvengawo handina kuenda nepastoro. Ndakanzvengawo ndobva ndaramba ndichingonzvenga tumisha twevanhu ndisafambe nemunzira kusvikira ndazeenda kubhesiri ari kuseri kwemakomo kunonzi kwana chipfumbu. Ndoko ndakazobatana nevamwe baba nokuti aivaziva ndonzvimbo dzatakati akufambira idzodzo. Ndobva vaziva kuti kanzi ndimi here mune hondo yatanzwa yaitika kwana kambaza nekwamhazuku kukuminda ndikati ndisu tabva nayo kwana chihuko vachititeverera kusvika tazosvika ikoko zvikanzi tangoona vatatu vashoma vauya nepano vachiti tiri panapa. Saka chiregerai. Saka maiti uchida kuenda kunobatana nerimwe gurupu risiri rako waitotanga wanzwa vabereki vari munharaunda kuti nhasi password chii. Yes. Ukasapiwa password yemusi iwoyo munofurana. Saka ndovakazondiudza kuti aiwa rega nichikuperekedza. Ndobva vaniperekedza ndivo vaiziva password. Ndobva vazoti aiwa tina comrade Teurai. Ndandakuzikana kandiswa sikana washoma vanga varimo ndokuzobatana nerimwe gurupu riya ndora ndakazenge ndanaro iri redu riya iri pakadonha vatatu. Vamwe ndobva vayambuka kuenda kuchesa. Ava vaenda muarea musiri medu manje zvekuti kurasisa varungu. Vamwe vayambuka kuenda kuseri kusendaubets kwakuine rimwe gurupu kwavaiva vasingafanirwe kuenda. Handiti mazviona. So ndo zvakaitika musi wa 17 kuzoenda kunana 18 February takazopedza March tozombotanga kuverengana hakune vakazourayiwa vakazodini and so on ende havaiuraya vachibva vaviga. Vakagona kusimudza mutumbi iwoyo unosungirirwa pahelicopter. Tuvana twenyu tetu maganda gatatu paradza uyu mumwe wacho uyu. Saka vamwe hamuchavaona kwakutyisidzira vabereki kuti kana panga paine anga achazoboti bufu. Vakaguma futi vazoita nezvidhori zvinenge munhu zvavanditaridza. Chaizvozungiriachiyachavanototaridza kusportsi changoti uku National Sports Stadium. Chongochichidzira wazotonyatsotarisisa here kuti chidhori kwaurika is a shape of a person. Saka hazvisisiri zvokudini zvokuteedzera. So ndo ningirikiri yacho iyo. Handi pakuchuza mazita apa imakachuza rekuti Teurai. Tingati rakabva nekupi iroro kuti muzoti inini ndakunzi Teurai ropa. Inini Teurai ndakazvipa. Teurai aitotaura kunamata. Ndainzi Teurai mudzimu. Handiti tazogaragara mumwe ndiye akazoti aiwa kuteura kudeura ropa. Saka iwewe chinzi Teurai ropa. Anditika. Tingati pachikwata chacho chamakafamba maenda nacho makazenda muMozambique.
Atina kubva taenda kuMozambique ipapo ipapo. Takatombogara kushikira kuna na May April. Okay. April May sorry. Mm-hmm. April May ndopa takazotanga manje kuenda kuMozambique. Mbiri yanga yaenda. Mm-hmm. Aba vari kuda kuti OAU inzwe kuti Zanla iri kudini kumusha uko. Saka vakuda kuenda nepamberi pacho kuti nevasikana ufuti. Varimo ende vapinda varova ana Teurai varova ndege. So ndopakanzi vasikana avo ngavachimbouya. Ne because vaiti vakasvika imwe nguva vaimbonzi vamwe imbodzoka imbozorora mbichana. Okay. Vachizorora mbichana vachipanana tumwe tuma training vachidindini vodzokera ne material. Futi dzimwe mabara ma landmines and so on. Saka ndopa takazonza aiwa vasikana ngavachidini ngavachiuya nokuti vanga vakuda kuti inini nditaure story yangu. Saka panda saka pape kuzorwara apa zvakanga zvakutononotsa story yavo kuti inyatsobuda. Okay. Ehe nokuti ndakazorwara stereki ndikazotakurwa nana makasha kunosvika kunana chifombo. Kundozobva kuchifombo zvikanzi no ngachiuya kuno kulusaka anyatsorapwa zvakanaka because cerebral malaria haizoperi zvakanaka. Okay. Ndopandakazoenda kulusaka ndichipedza kudaro angari publicity secretary wedu ndavari gare gumbo. Dopa vakanzi musaka mavira kureka takatrena tese futi. Ndosaka muchingoti. Ndosaka tiri nekudzingwa mese. Nomvura nomvura pachikorekore uri wese takatsande. Aiwa tiri kunonanzvana nzivani. Ndosaka tiri tese ipapo. Adijiga. So ndazoita izvozvo vagumbo vakabva vazopiwa assignment. Chiu yaimu interview wemusikana uya. Right. Saka ndopa vakandi interview dziye dzikaendawo kunana hameno kwavaidziendesa kunana OAU kunana David Martin BBC nemika venews ana David Martin ana Phyllis and so on. Saka vachibva vazoti aiwa hazvisisiri zvekuti Teurai agare muLusaka. Agara ari mubati ari wemakomanda wokumberi ikoko. Though zvanga zviri zvepazera redu remazuva iwayo. Tinoda kuti adzokere mumakamba nokuti uwandu hwevasikana hwadini hwawanda. Okay. Saka takaenda kutraining muZambia imomo. Okay. Yaya kwainzi kuchimbi-chimbi taikangoipa kuti chimbi-chimbi because it was short courses. Okay. Dzema leaders. So isisi takaenda ikoko sema officers training. Yo vana rugare gumbo takaenda navo. Okay. Vana Mukudzei Mudzi, vana Richard Hove, vana Pedzisai, Sarudzai, vana Tendi. I think Tendi muchamutendi Ndlovu. Okay. Anga ariko futi kwenye kunyuza achiri mupenyu. Ariko kuningirikira uko. Vana Chipo Mafararikwa ariko ari ku CIO pane anonzi Muchaneta Mabhunu ariko mpenyu. Okay. Ndakatraina navo vasikana ivavo. Aiwa takati wande tichirimo zvedu. Tabva ipapo ndobva tachidistributwa manje. Saka Comrade Teurai wakuenda kupi? Kuluwangwa. Wonotungamirira uri kuluwangwa. Okay. Ehe vamwewo vasikana vakasara vari muLusaka. Apa pandaenda kuluwangwa apa mazuva iwaya ari kuenderana manje nerufu rwachairman Chitepo. Muri kuzviona. Saka vamwe vangu vakanga vachazoendeswawo kune mamwe ma territories havana kuzogona kuzviita vana Chipo nana Pedzisai nana Sarudzai. Ana Pedzisai nana Sarudzai ndopa vakaendeswa kumboroma. Okay. Anditi vana Chipo Mafararikwa nevamwe ndopa vakatizira kuenda kuTanzania. Anditika saka inini ndakabatsirwa nokuti ndandagara ndaendeswa kare kwangu kuluwangwa. Okay. MMZ territory ndokwandakanga ndiri ndichitungamirira madzimai tichiunza material muna Zambezi chaimo muRiver. Ndo mataizosangana nevakomana vanenge vaine zvimadag canoes mavairongedzera mabara nepfuti vachiyambutsa kumiri. Saka inini ndiro basa randakaenda kuita. Anditika. Tinavo mai mujuru sekunzwa kwamaita kubva patatanga chirongwa vachititsanangurira. Muchirungu anoti the early life of Joyce Mujuru when she joined the liberation struggle. For us from ZMDI TV, we want to say this is part one. We know you have a lot of questions.
next time when we come back to the next program, part two, when we are going to talk about how she fought in the Liberation War up to 1980, we'll have those views and comments which we'll be able to share with you and Maimujuru. I want to not end. That in the Ningo, I'm at it. Chikopo Kopo, Tajinswa, Kabazita, Takunswa, Tangat, Zimitaka to go and go so. Zimitakatango Google, to go to and I'm no chinja. Paganyo, when you hunger pay, Nanam Changua Chitano, when you pay, Changuanga, Sikum Changuagatozo, and Dini Nagatom train, Saganozo, Zuasa, Aya, pekuti ndima kavatirira. Aya, vamutsvanga ipapo vanotaura. Eya, remember tichitombeita kamwe ka interview ku Q Club. Vakataura kuti aya, ini ndimai mujuruka. Ndakavaona vari kokuhondo. Ndakatosangana navo zvimwe zviti katadzokwirirana, asi ndinova salute. Aya, ipapo vakataura. Anditika. Saka uya andina chitema naye. Anditika. Human feeling yake haungagone kuigadziridza. Iye namwari wake zvichagadzira naye nikwete. Politics kama ndekusvibisana kana vakutaura. Saka vanogona. Ajiri, ndinokutendai nguva yamatipa. Tichadzoka zvakare pane chimwe chirongwa. Thank you very much.